Ndaramo yebereka mwana ndeyekuti tigokwanisa kunge tine vanhu vakakwana pachatanga chirongwa chevoter registration. Pari kutanga kuberekwa mwana yepakuenda kunodii kunoregister kuvhota. Tapedza iyoyo yekunoregister kuvhota, mwana achaberekwazve tichienda kunodii kunovhota. Then rwendo runo zvinhu zvakachinja. Kana takunovhota ndinoziva pane vanhu vane mibvunzo yakanyanya kuti chaingosibirirwa zvaifamba sei, tichaita sei, vhoti ichadhifendwa sei. Vanabvondo vanongoti we shall defend how. Tapedza kuvhota 7 o'clock panovharwa polling station. Ndiri kutaura izvi publicly because zvichava public. Tiri kunzwanana? Munhu wese avhota anodzokera papolling station yake izuva rimwe muupenyu raunoziva kuti nhasi sadza rangu remanheru ndanodyira kupolling station yandavhotera nekuti ndinoda kuchengeta vhoti yangu. Izuva rimwe mugore ra2018 raunozvipira kuti chikafu changu chichaita zvoto papolling station yandavhotera. Ndigobvunza vatariri vemavhoti kuti vhoti yangu iripi. Chisa mbamachisa. Yezvo ndoda kuti vasori vari pano vagare vaziva. Isu sevechidiki veMDC takaparura chirongwa chemapeace ambassadors. Mapeace ambassadors achawanikwa aripo pamapolling station. Anenge achicommunicata neni. Pano tabirirwa, pano tahwina, pano zvafamba so, vakachengeta vabereki vachikurudzira peace panzvimbo iyoyo. Asi panenge pabirirwa, mapeace ambassador achaita kuti paite runyararo. Chisa mbamachisa. Kuita kwedu chop chop. Yezvo muno muZimbabwe there is no Zimbabwe, normal Zimbabwe anovhotera ZANU-PF. There is no normal Zimbabwe achavhotera Mugabe. Hakuna anovhotera nhamo, hakuna anovhotera perpetual poverty. Kuti kubva 2000 vanhu vachivhotera ZANU vachiramba vachitambudzika chete pasina shanduko. Saka tinozviziva kuti hakuna polling station inowinwa neZANU-PF. Chisa mbamachisa. Kuita kwedu chop chop. So I, as the commander of the MDC Youth Assembly, I shall make sure kuti polling station yabirirwa vote, kana chiti yabirirwa vote yavhotera ZANU-PF, there shall be peace. There shall be peace. Hakuna polling station muZimbabwe inovhotera ZANU. Dai ndini mumwe ndine mapowers ndikadai ndakatobhana ZANU-PF kare, because hapana munhu vanhu vachifana kurarama nevanhu vesatanism, vanhu vari kurarama nekutambudzika kwevanhu, vanhu vari kurarama nekufa kwevanhu. Toti tirambe tichidzana nemapato akadaro kana kuita kumacompetitions. Chinja maitiro. Yezvo kune nyaya hombe yandinoziva vechidiki vakawanda vanoti aiwa vanabvondo vanotibereka mwana, but kune nyaya idzi dzemareforms. Kana Mugabe akatadza kureforma my electoral laws, we will disrupt those elections. There is no election in Zimbabwe kana asina kuita mareforms. We will disrupt. I will lead the disruption of those elections nekuti dzinenge dzisingadai zvinodiwa nevanhu veZimbabwe. Chisa mbamachisa. Kuita kwedu chop chop. Ini ndinoziva kuti hakuna mutemo unodarika zvinodiwa nevanhu. Ndinoziva kuti hakuna mutemo unodarika zvinodiwa nei. Saka kana vanhu vati vanoda reform ngaiitwe. Kana reform ikasaitwa, I will act because I was chosen to lead and I will lead.